Aingari musikana wangu. Angari musikana wangu. Makamboraramisa here? Takararama. Kangani? Kazuri kakafuka 5. You've lost count. You know kumuda here? Mkomana waya injida. Daya asina kundudza pandakamudza nenhumba asina kundudza kuti bvisa. Akandiudza muna machi. Andina kumbloka iye ndeka akandibloka. Anokubloka yakatapura mwana wako. Ndaitoedza kumufonera kuti nditozotaura naye kandakaisa foni yangu paprivate. Saka musatanga kuti mwotitora semunhu ndinoda kubloka. Chandiri kuti musati ndikutaura. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Taura chinzwa mani. Pamusoro changamiri. Taurisai. Pamusoro changamiri. Inini ndakamhangara nyaya yangu yekuti mwana wangu musikana anonzi Charity akamitiswa naJohn Mashata. Mwana wenyu akamitiswa. Akakura kana akaita imba zvingaramitiswa. Taureni akamitiswa pachii. Under age yakati aiwa ane 20 years. 20 years. Ari pano. Uyako musikana. Uno mzee. Ndo mzee. Jana wao. Mkomana wangu. Baba. Amaisungeni. Mama topedza amai. Saka kokugara. Unokozwa chacho sebera kumusikana. Wewe kana unaona ukuri kwa nini mbora mandilo sasa wafunga nao kabisa mama huyu ni mzee mambo chijabu aingari musikana wangu. Angari musikana wangu. Makamboraramisa here? Takararama. Kangani? Kazuri kakafuka 5. You've lost count. You know kumuda here? Ndichiri kumuda mambo. Uchi kumuda. Asi wakurwa darika? Ndatushandiswa kuti ndakakwirwa dare sei. Pamusoro mama. Azvani. Taura kumusana. Mkomana waya injida. Daya asina kundudza pandakamudza nenhumba asina kundudza kuti bvisa. Akutibvisa. Ndakabva ndaramba. Akutibvisa. Makaita zvokutaurira makatarisana. Akutibvisa. Umwaida ngokuedza. Wakangoida ungomuedza ni? Ndinombomutambisa. Wamuti mazwi ako chaiwo. Mazwi angu ndakataura. Ndakamubvunza kuti asi kuda kubvisa nhumbu iyi. Ndakamubvunza kuti ari kuda kubvisa here nhumbu iyi vati ine 5. Ndakati saka kana ine 5 mune pregnant test iri paside pedo tokwanisa kuti ine 5 months. Worote ine pregnant test. Yanga isingaoneki. Iyo iyi. Ine mamanzi mangani? Apa izvo zvakuita. Ine 6. Saka 1 month yakabuda. Ndaitofunga kuti akutamba. Wafunga akutamba? But anga musikana wako kwa? Wapedza kumuona rini? Ndakapedzera kumuona muna November, December. Apedza kuona rini? Muna November. Na November. Kasi kuguma kuti munhu yako. Ndikubvuma. Niisire mombe dzakaenda. Ini munhu akangotaura nekubvisa nhumbu unobva unotora kakau chake paya wadzana yapo karibva kandihowa ndinada kukuwedzera imwe mombe izvozvo niisire mombe 4 una vakadzi vangati? Ndomwe chete. Saka ndo yechipiri uri kumuda amai batai ndo pamuda kuzara uri kumuda ndiri kumuda mambo. Ndiri kumuda. Waudzwa nenhumbu wakamudza munani? Ndakamudza muna Machi. Muna Machi uno? Uyo misa pamosikasi uno? Anga kandibloka. Ngaka kubloka? Nisire 5. Mambo wangu ndike pamusoro wemambo wangu. Zvakaitika ndezvoti akandiudza muna Machi. Andina kumbloka iye ndeka akandibloka. Anokubloka yakatapura mwana wako? Ndaitoedza kumufonera kuti nditozotaura naye kandakaisa foni yangu paprivate. Ndokuzotaura kwandakaita naye. Kumba kwao unokuziva? Kumba kwao ndokuziva. Kana foni yaramba chaikutadzisa kuti kumba kwao chi? Ndainge ndisingakwanisi kusvikomba kwao nekuti ndaiswera ndiri kubasa. Chenjero waita pakutanga unawo.
ndaisenza kushamba gurumeni ndaisenza makuseni 6 to 6 then ndozomuonawo kumamiri ndabva kubasa nendakumba kwangu kuwadzanai ini ndaigara muwadzanai nguva dzacho tenge ndakazorora saka takabva tarambana ndakazorora tobva tarambana ndinonge ndazizota nemimba anayo ine 9 months ya ndenge ne vasikana vaviri timise mombe dzake 5 inosaina pano ozoisa chemo chinezwa kupedza kusaina complain after duty kazimutaura ende mosaina ubasa Karaba man. Inda ngoto nechichemo ndichei. Mombe dzawanisa. Kwete mama. Chichemo chandenge nacho ndechoti takaedza kutaura nemhuri yekumba kwavo. Then tisati tapedza kutaura vakabva varamwa bva vaenda. Vakwira dai. Chitaura chichemo chako nhasi ndichei kapinda kupedza kuchachi. Vasinotaura newe ndikakutaura newe. Chichemo chandenge nacho change chiri chekuti tigare pasi semhuri tiyananisane titaurirane taura dare zvauri kudai wewe kana uchitakura mukadzi okuvira kunambwe chete tiri kuwesera nguva inini ndichamarika ndapedza kutonga unosinza kuchamba gurumeni aino andinozisa kana ndoda ndikutsvagire ndobva ndinokutsvagire foni yangu ndobva ndakupa namba yako yekutambira ndozakuda kundite ndove basa rangu kusandipana ndanyanya kupusa stere akuite mama unosinza kuchamba gurumeni andakabhadha next month iyo mwedzi unokupera kwako misire mombe imwe chete 250 pakufamba uye mukadzi wake pangu ngaajeke kuti mukadzi wake uri kumutema timawaina uyu ndiani uyu uyu munin'ina wangu uyu musikana wa itaura yeni nekomako ndiyo kudai so munin'ina wangu akaita mimba aita mimba munin'ina wangu akazosvika pakudzikwa nevabereki tikatsvanga mukomana uyu takamuona akataura kuti iye ini nhumba handizive munin'ina akatati ndiye mukomana atakasangana naye chete takaona kuti zvatasangana nemukomana saka tichienda kuvabereki tonosiya murova kuti kuvabereki tasvika kuvabereki vomurama wangu atazvara vedu akasvobvunza kumunin'ina wangu kuti exhibit yekuti waidana nemwana wangu chii ndaatezvara inini mambo ndakasvika kuvapindura kuti dzimwe dzenguva munin'ina wangu atazobikira atezvara ndikazonyorota sanangu ndada kuvaudza kuti exhibit yemwana wenye kuti adane munin'ina wangu imimba aipaongobvisa chipfeko chako kupfekedza pamberi papo ndikakurireoti munin'ina wenyu ini ndine mukadzi wangu ini kana maenda naye ndichaya kumba kwenyu tozoroma kuti tobvira papi tichienda kuti muramangwana nanhasi ndokuzonana naye hapana chata ndidagara nomukadzi wako naye chikafu changu pekurara pangu kana senti mari yangu yebhasi yese yokufambisa kuya kuno ndeyangu iye mubvunzo akambondipe chii usho auvaziya tindoko ndinovaziva nyaya vataura kunyepa havasi kunyepa asi ndakaedza kuvabata but vange vakandibloka izvezvi vachiri vakandibloka saka kuti nditikwanisa kutaura navo kuti vasina mimba imwe yako kuti ndivafonere kuti ndizive kuti vanogara kupi ndizvozvo handikwanisi kuti ndiende kunzvimbo yandisiri kuziva arondikatira mapozi ndinomufonera anenge achikata unakadzingwa umba anokatira mapozi pamusoro imambo
unakadzingwa kumba anokata koye kana anotsvaka kuti ndinenge ndida kumufonera kuti nditaure taura zvobatika akachengetwa ndizvozvo nyangu mambo ndeyekuti nhumbu ndiri kuiziva mukadzi wangu ndiri kumuziva chete mukadzi wangu ndiri kumuda mise mombe dzataiva idzodzo anotanga bhadhara 2 toro mumwedzi unono chena mberi hapana mwedzi wava kujamba anobhadhara every month kusvika apedza machinguru mwana wenyu here baba ndinoda kuti kama kutaura musazoita kuti mudenhe inini ndiwedzere dzimwe mombe hapana munhu asakuzvarwa imimi kuti mugare zvino mudzimai wenyu yamagara naye ndimi magare mudzimai wenyu izvo dai achitogara nemurume wake kana dai anga asingade mukadzi wechipiri aitira munzira kwadzo amaona munhu akugesa paurwa taura izvo ndine urombo kusiko kwandakaitwa nemhuri vakauya vachitaura kuti tauya nemuyedzi wenyu mwana wenyu akamitsa mwana wangu ndikati achida kuti ndikamushevedza kwaangai tikatanga kukurukura takasvika papoindi yekuti ndakavabvunza kuti kosei mazouya kwandiri pamwedzi wechishanu potsipiri hamuna kukwanisa kuti sikuuya zvikanzi anga achirwara anga nemaasidi ndikati handinzwisise kuti chirwere rudzii anga nemasidi pakutaura kwavakaita vana mirayika kubatsira dzegona kupedzera dare nguva kuti munhu ane chokwadi mwana wenyu zvese zvamama kubvunza mirayika izvozvo ibasa romwana wenyu ndiye aifanira kubvunza zvinhu izvi achibvunza kuti sei wanga uri kupi handiitika nekuti ndiye anoziva mukadzi wake tiri kuti isusu maibvunza vanhu vasiriwo uyu wenyu ndiye aifanira kukuudzai ko kana ari mubhuloka achikuti chimbogara mumba kwenyu ndichambotanga ndarongeka ogara mumba kwenyu ndichambotanga ndarongeka ndinoziva kuti zvinoitika izvo ndiri mubereki anditi ndine uyu mwana wangu mukomana ndine mwana musikana anditi kana ndichimutarisawo haana chaakasiyana nemwana wangu musikana anditi saka musatanga kuti motitora semunye ndinoda kubhuloka chandiri kuti musati ndiri kutaura taurai baba mapuwa mukana chitaurai pakutaura kwandakaita nevanhu vakauya nemwana ndakati nguva yamauya yaipa noti ndobaswa mapast 8 to 9 ini ndaenda kubasa pavakabva pamba pangu vachienda mukavabvunza ndakatouchira maoko angu ndikati ndiri urombo matauriro akuti havana ava akuda kuti tinyatsotaura zvakanaka ndiri kukumbira inzwai chakamirapamusoro ndipedzise pandautaura kana vanhu vachinanga kunditonga inzwai mama ndakavati mudzoke mangwana tinyatsotaura imimi neni tese tigarise dambudziko revana anditi yavakauya pamba penyu mapast 8 dzemanheru kodai makanzwa kuseni zvichinzi vanhu vaivabva pamba penyu mapondo maiita sei zvakafanana nemawiri avakaitachamangona kuita inini sababa teereraika maifanira kupa vanhu vavo kurara mangwana mufuma muchitaura nyaya yani vakauya vane mota yakauya navo inini chandikutaura ndikuti ndandisingatarisire kuti ndinouya kuzomiswa mwana wavo
kudzinga mudare Mambo ngarautama machitanyara. apa unoona wemukuru wezvasunga achitaura mamuteerera achitaura zvavataura ndezvandiri kutaura zvikupirisa aiwa kamudhara wewe haugoneki ndati zvangazvitaurwa anavateita mambozingowo here zvaataura vaisa mhosva pandiri ati kudii ndozvandakubvunza kuti ati chii pamuri vatanzi baba vake vakata sei taurani kana mama vakati ndakati ndura evidence vati handina shoko rafanirwa ndakabudisa murume wangu ndakakumbira ndikauchira ndiri kukumbira kuti mudzoke mangwana titaure nyaya yetinyatsota sei apa vari pamba penyu imi ndikaobva wazoyazoira dare mazovateerera mangwana azotomira munhu yekuti wega ndakavakumbira kuti mudzoke mangwana zuva retsina mangwana ndenge ndiripo ndenge ndakakumbirira ndati nimaona vasina kuzouya makatumira here nhume handina kukwanisa hamuna now nhasi apa makagara kapo ndapamwana wenyu mombe 5 handizoni chii chamumwe chamunganditsanangurire chamuda kunatsodza nyaya yeimba yemwana wenyu zvekumitisana kwavakaita handidabati chandisingadi ndichondopfekedzwa nguwani isiri yavo handina pandakataura kana ndichinzi ndakati nini ndiri kuda kuti evidence kuti pamwiri vakatakura ndipengona mashoko ewahaaa haaiti zokuti mimi mungatomisa dare kuti mashoko aya ndakuafarira ndizvo ukama watiri kuita handi ukama uri papa ndikuona mwana wenyu muzukuru wenyu ndowakuita maintain bcause mwana wenyu ndamubvunza choda kutaura chii akati zimimba ndikuzviziva ndizvataura chana ndizvozvo kame zvemukadzi ataura ataura zvemukadzi here pamukadzi ataura kuti mukadzi ndomuda mukumuda samukupa maina nai nhasi baba achada iyoyo kuti apindure akati baba apindure mwana kana mudzimai mukuna nai nhasi ndamuudza kuti sarizvo ndeyako kana mukadzi achimuda aiwa kana mukadzi achimuda tinoenda tichimunomutora toenda naye pamusoro imambo kana mukadzi tichitakura nhasi tinongotakura tichienda naye ngati kana mukadzi mwana wangu ati mukadzi wake anomuda tinoti mukadzi wako unomuda here mukadzi wangu ndinomuda uri kumuda saka zvaati iye mukadzi wake anomuda aiwa tinotakura muroora wedu toita sei toenda naye baba vapedza kamushora kuti amai makawizire nyaya yemudare ende vapedza kushora kuti vakutonga vacho zvamutaura dzaipauzikushandira kwangu nyaya dzekutizirana dzekuisana mimba hadzidaro baba idzi kana dzatouya kwatiri ndedzedu kuti mwana uivavidhiwedu mazoda asichingi kwamba kwavo saka idambudziko raavo kuti stione kuti sekovaedzevavo saka imimi kana mati mukutakura muroora still mukana ndiwowo pashatsika kutaura pagoneka zvinogadzisika kupi kumba imomo zvokuti mutizunzira musoro muno kuti hazvidaro munoita kubamba kumba kwenga sikuno kumawe ndiri baba wenyika yese ini ndinokutambira zvamaita muno mutu saka inini baba inisa baba wenyu kuti munhasi mutakura chi muroora wenyu sezvamiraka iwewe sezvamataura amai munopa kunomisa ndichika ndinotenda mama chitaura hapo usakanganise mazwi pamusoro imama inini zvebarika ndizvigoni handizvigoni sisi mwana ari right haagoni barika baba ndakupai basa kuti mumbida kumentenwa mombe dzida kubhadhara kaachibhadhara mombe imwe chete enobhisimani uchijamba uchitenga preparation ndinoda kuzwa manerisirwa preparation yawo yamai mazvizwa amai preparation ngainyorwe yowe mwedzi unoya nokuya mombe imwe chete $300 kupera kwawo otenga preparation tomupa 3 months dzokufema ousa zvobhadhara handichataura kuti uchabhadhara chi asi andikuda ndokubhadhara chi kwere chiri kupi chiro uchitenga zvinhu zvepreparation
tinokupa 6 months ukuwa wabhadhara mari yacho mwezi. Kana watadza unodzoka kudaro kokumbira mazuva. Wazonataura preparation yacho. Musamanikize mwana wena munhu. Mati pamwe kana ndisina kutadza kunzwa kune mama nditi mama ti 250. Ayo. Kona ndaukazisa chinjango. Baba Aiwa rukumbira here. Ndikuti pamazwira ndaita baba vangu. Alright. Matama baba dai baba. Vaise baba 250 ndomo. vaise atike preparation. Maita basa mama. Vaise 250 opa preparation. Anopa kubhadhara preparation yakakwana. Zvinodiwa zvese nekurejista zvese. Nemari yacho. Adhara. Mama agara apa. Munosuka makusuka munosuka nevanhu. Munosenza gold mine kuti. Chokwadi. Ende munobvunza vamwe vanozazva zvinoita. Imomuya vabvunze vamwe vakubviswa kudzimba dzekampani vaya vanenge vavapamura. Saka ndinoda kuti mutiedze mutemo womunhu. Makandishora ndogadzirisa. Aiwa hapana kushora. Ndikaruka kuti ndichana ndovana kuboikana neni. Anokumanija ndomuzi. Chamba gold mine munzvimbo mwedu namusana. Saka pavai. Ino wapedza usaini. Kubuda wewe. Chibata baba wako ni nani? Iwe watoto ndio mtu pana baba wako. Makandirejusa ndokurejusa ndikuda. Ina ndogona mani. Baba mangu ndinofana kutenda kuna mambo kuti ndaitirwa zvakanaka. Ndinovangosunga kuti washo.